Handunzwa kufara ngekutireyapera tiromadho ndamutenduraimba nekokutikenya waiti ndoko inenge rinangamba chivanhu kuteedzwe zvakanaka tori krismasi tichambona zvakanaka nekikonopisira krismasi yakanaka nemufaro. Ndafarisa moyo wangu wafara. Guys, I am so happy. As you can see, our Mount Hamden makote jaya ekurumisa vana netsikidzi akapazwa the other side pakavakwa cottage is so beautiful. I can't explain how happy I am. I am overwhelmed. Ndakungora manchitenda vanhu vese vakaisa ruoko ndingora manjingo kutenda yana mukoma Elvis ana madza vedu nevamwe vese iko nezvikwakudiwa madhozi nemahwindo vanawo tokumbirei muunze nependi imba dzevana vedu dzipere even kwasara imwe patiyo inoda kupazwa kuti ipedziswe but so far ndo mamiriraita imba yedu yekumount Hamden gogo handisi kugona nekufara ndiri kunzwa kuda kutogara pano nekuti pane very smart Mwari akuitire zvakanaka. Musaore mwoyo, musateerere mashoko. Chikuru kuti vana vaone shelter, vaone chekudya, vaone pekuvata pakanaka, vaone uraramo kodzero. Vane kodzero vana vedu ndogara ndakataura. So thank you so much Gogo. Inini ndakwenda nanangu yazoona progress ka. Progress. Asi kunzwa sei yani? Aiwa, ndinzwa kufara mushazi. Ndinonzwa kuchema, ndicheme ndirare. Makitchen. Aiwa, makarongeka. Udziwana kuti kudai vana vedu vanotsisa tambura nemari kuchaya huni. Huni, kuda huni. Nyaya yegasi asanda kuti mushandise gasi. Kuti imba ite sei? Ipere saka ndichakusirai mari yehuni. Mozotenga huni dzakati owanditi. Tatenda guys, keep on. The number is above. Get in touch for your donations. Chikafu chevana, marata, madho, mahwindo. Ngatirambe tichingomira nevana kusvika vakukwanisa kuzviitira. Ndatenda. Bye bye.